Mati. Apia takazorimwa wewe. But iwe andazombyaka huku vena. Wakapinda late ndrika. Ndakapinda late. Odze kuti zvitupa nemabhethi zviri ngotorwa free straight unoziva. Kupi uko? Ukatasaka chitupa chano chanda kupecha. Ona. Photocopy. Ukachitarisaka chakatonyorwa kunzi latest. Saka uchaita sei uchatorere? Ki? Chitupa chako. Chitupa ndinacho kani. Ngaramba ningotora zvitupa hobe. Changa ndonera kwa 210 chimwe. Sasa chitupa chana ndi chinyoni. Chinyoni. Wachitora rini? Ndakachitora pane about 3 days. Zvikutorwa kupi zvitupa? Zvikutorwa ku implement. Ndo wakaenda. Kana pamarket school. Saka pane pachidwa chi? Pane pachidwa chama yako kana kuti bheki kanona. Chete. Sayo, madhira utaure kuti sisi tinoona kunzi namadheko street vacho $10. Atori ma-street. Haiwa asima straight iwa. Vanogotazanzata ma-street unozanda ndosekenderere. But iwe ukatazandipo kana dhora mufesa uko. Unozati mamwe ndeye mari. $6. Saka $6 ine chikuru $5. Ndozana ndingori nedhora chete. Asi gwati riripo zvako. Gwati wakazopinzira gwati? Kwenda rakasungwa nemaselotep. Rakadhakwa zvakanzi 20 years kuti ndiriitise bhuku. Bora warikwepa mari? Ndakatenga 20. But wakarwa mari. Unga 20 yakanama iwe. Aiwa unozati abatike kama gwati. Aiwa isi gwati mtupopi. Away chi? Isi away kana 3. Away 3. Aiyo andiziye. So phone number dzako ndodziziya. Dzako? Dzangu ndodziziya. Eko keshi ndapa eko keshi kuti. 0786. Okay. 562. All right. 801. Ndo namba dzako dzeko keshi. Dzangu dzeko keshi. Okay. Sasa mune mari ere muiko keshi? So far. But wakambisa mari. Mari ka? Mwezi kwa une mama fe kugraph to batonzisa ka mari ka. Okay. So ndiano unofonera achikufonera pafoni iyo iyi. Kana iwewe? Hayi handidi zongofonerwa. Ndoziya kanozanga ndisingakufoneri foni. Andozoti ndombo kufonera strike ayiwa. Aiwa ndozvaone kuzengwa kuita handi namba dzangu ndakupa. Ningwangofona. Ndizo apa ndichafona. Wazini handidi zvisikade munhu izvi. Kwakubvisa selotep yacho yakaprotecta phone. Iyo unozati zviri zvekuti waita mari iwe. Ndinoda kuzoti uzounza mudharaunda kwenini kuti ndogadzira mota ino. Yuda kugadzirwa kai? Iyo ida bhatiri nepetrol. Chete. Ko zvimwe matayi chichi. Matayi tonoisa anoita $10 one. Ko injini kaida mbosotwa kai? Injini zvanoita kuti nditangasisa bhatiri nepetrol. Testa. Tozvitsvaga oil imwe. Toitopera. Chete. Toramusa zvatopera. But ifere. Totesa pamushika. Komunema kuti zita si? So iyo pakuita zvese izvi. Unongoda mari? Ini ndinozongorora kuti 20 kana 30. Pabasa rese rolo? Pabasa rese rolo. Ndo wakachipa so? Aiwa, ndezvekuti paukama. But mota yandomuka? Mota yandomuka. Masipana nditonawo mubhegi. Timbona une masipana api? Ndine set yese kubva pa8 kusvika pa 22. Okay, wakazitanga lini izvi? Ndakatotanga kumamwe manje ikoko. Wakadzidzwa nani? Ndakadzidzwa namkola. Ndakusvika about 2-3 tomboti kana motikari kanzi yabhoila inoitwa sei? Kana motikari inge yabhoila ka ine inonzi water jacket risina rakavharwa. Chi? Water jacket pane inonzi water jacket ka kutenderedza kuendesa masystem muhead pane rimwe rine problem ipa. Okay. Saka tinofanira kuita sei manje kuti mota isabhoile? Zvaunofanira kuita manje unofanira kubva watozogadzirisa water jacket racho. Okay. Tobvisa head yacho yese toisawo toona kuti yatsosita zvakanaka here. Kana yasita zvakanaka hakaka vanhu. Okay. Ndo zvimwe zvamakadzidzisa pamaita training? Yes. Nechimakadzidzisa futi chi? Chimwe chatakadzidzisa kana motikari isiri kuda kumuka muhead zvakare. Okay. Pane inonzi power igniter. Power igniter iyoyo inenge yafa kana kuti maconnections
ma-HT cables anenge asina kumira musha. Okay. Alright. Saka zvese munogadzirisa? Zvese togadzirisa izvi. Nechifuti zvimwe zvamunoita futi pamota ndezvipi? Zvimwe zvatoita pamota isusu. Kana motikari yako ikanziwo iri kuririra fan belt. Tinogona kuibvisa katop nochiri kumberi. Kuti aita kuti kagadzirwe zvakanaka. Alright. Hai, makachidzidza chibasa ichi? Takachidzidza baba. Okay. Ngozi takanoona kuti tofanira kuzoita pamwe tizoita kana kuzotora mari. Ku suspension munosota? Suspension yes. Zvinovanzoita ma-wool plate. Ukana wool plate rakuti kete. Unouya torisquatanza matairo tins. Alright. Saka apa mukuita zvinhu zvenyu mukuzviitira muri kupi? Because vanhu vangoda kuziva kuti muri kupi kwamunobatika. Ini kwandobatika hangu ndobatika pakapasi. Okay. Saka mutone dzimwe dzamutogadzira? Izvezvi ka? Hapana. Saka sofa apa hamusati maona customer kana wani? But mufesi watinoshanda naye ari atipa prado imwe mufesi kuti timutseri. Okay. Kumaprado muriko? Maprado tiriko. Kumabenzi muriko? Hapana, motikari yese inenge ingori mota kwatiri isusu. Haina kuzoti chika noti chika. Kumota ko ndege munogadzira? Ndege togadzira aiwa. Amugadzire? Ndigadzire isi. Ndogadzira mota dududi chete. Ko zimdududu. Zimdududu ndogadzira futi. Okay. Pazvimdududu makadzirei? Mdududu yangofanana nemota. Saka iwanzotitira iro problem pakuigadzira. Alright. Okay. Madziya anenge angori pamota atinongozoshandisa. Saka makarongeka ka? Ndakarongeka. Saka kambani yenyu inonzi chi? Yedu isusu? Inoita zogadzira mota. Inonzi Mondo Comeback Top 6. Mondo Mechanics Top 6. Alright. Top 6 akamirire? Mirira kungori kangosito zviri. Alright, saka mukambani muna nani? Mune maboys edu munhu akatoshanda naye. Madoti Dewa, vanenge varipo. Vese vakatrainwa? Takatrainwa tese. Alright, saka vanosota zvese? Pandisitoripo so varikutogadzirwa. Saka varikugadzirwa izvi varikugadzirwa Kia Sportage. Saka munozongonopiwa mari chete? Isusu kana tisingagadzire tinowanzoita hedu hatizoda hedu mari. Saka mari munoipiwa pamunogadzira chete? But ndimi muridzi wekambani kai? Isusu tiri mamembers ekambani. Ko muridzi? Muridzi mudhara wacho ane masipana akawanda. Iwo tori mushandi uyo? Ini tori staff uyo. Okay. Alright. Apa malaini mune hobo futi? Nito vanoenda tomubvisa. Mudamboenda kubhadhi? Alright. Zvakarongeka ngoma wangu. But motikari yedu inoda kugadzirwa ichatokupai basa. Ukatsvaka 5 liters yepetrol $8. Kana kuti $10, $15. Wotsvaka bhatiri $50. Chete. Topita ichiruka. Chete. Yatogadzirwa. Zvinozosarira kuna maplugs. Because maplugs anogona kunge akadhaba. Takaifa. Aiwa saka bomu ngoma. Sando ndakutsvagirai ka 20 kenyu. Zvatopera. Takuteza mota pamusvika chii? Alright. But pane bazodana mutero chichichi insurance chichichi. Haina zvese izvo zvakamota. Haina here? Hamukwanisi kuti tirozo chitsotsi here ipapo? Zvemutero zvinowanika but hazvina zvechitsotsi. Hazvina zvechitsotsi. Handokubasa kwenyu here? Munoshandisa kasimba renyu mundara? Aiwa iwe ndati zvemutero hazvina chitsotsi inozongosungwa. Chairi bomu ngomangu. Maita boka mukoma Gweja.